Hello guys, welcome to your favorite channel Score Vibes Network. And I'm going to don't forget to subscribe, like and share. Guys, my sister social media, umanaga, muruku pizza zvimanje manje. Umanaga, tukumbira kuti musati makanga nomubva mabaya button rakanzi subscribe ripaza sapa. Handiti guys, nyanzi ruku pizza ma street social media, ndaine nyaya se week nochivayo na levels. Hey, umanaga pakaipa. Levels anyanzi sona se week nochivayo. Anyazona se week nochivayo mushure mekunge achisendira ma message kuna Victor kuti haufa akataura nemukuru ndipiwe mota. Saka ma message abva abatwa. Guys, chiona yabva abudiswa ese hamukomana achipemha mota achigadzira achiti ha se week no ndakugadzira mameme. So guys, zvionere mega. So don't forget to like and subscribe. Womanaka ma streets muri kupisa zvemanje manje. So hamukomana zvabva zvadhakwa zvadzi mota ndikadaenda pa 2 weeks ago, but because of our own twists, so guys, one mega inzwe audio racho, mukura kuramba nema scene. Plus, futi nema chat racho vabudizo. Iyo mana zvino nyadzisa guys. Toru vunda daufa mana zada amanani dzungu. I don't owe you anything, my brother. Ngade wakati wana moja 2 weeks ago, but mana wana toru vunda Victor toru vunda daufa mana zada amanani dzungu. I don't owe you anything, my brother. Guys, one message in inbox yake hanzi ndanzwa nekuisirwa mamemezi mukuru. hanzi ndanzwa nekuisirwa mamemezi mukuru honai. Dzikato senda screenshot dzichitosika. Dzi manaka kana kuri kupemha kwacho nenzira yakadai so yanga yakaita ka kizviudofudofu. Kwazoti iye achiti achitaura kuti mukuru ka musangano yese ndaenda kuperform. I'm a big fan of ZANU-PF. I'm a big follower of ZANU-PF. Amenu kana musikadei musikafarire henyu. Guys, hey, omanaka mukomana, hey, ama one. Ndonyeri kupisa zvemanje manje. Don't forget to subscribe, like and share. Panapa ofa jambwa nenyaya. Love you all guys.